kuti asikuwanika iwe shamwari hausukuwanika akuwanika ndaindiripo asi nyauti chakaita kuti ndibude paarea ndainzi ndikutsvagwa nepfuti ndizvaita ndizotiza wainzi rudi kutsvagwa nepfuti urikutsvagwa nepfuti aikuudza kuti utsvagwa nepfuti ndiyana pane pakaitika izvi ndakarara musango usiku seni pandakadzoka rege ndiende kumba ndopakandozota vanhu vaite kutsvaga nepfuti uyo haasi kuwanika kumapurisa ndizvozvo haasi kuwanika so awanika akakureva kuti uyo akufanira kubva panapa achienda kumapurisa mamiriro azvakaita mwana wangu ndiye akanyangadzwa muchaenda bvuma ndekuti ndakarara nemwana kana uchida news dziri up to date wangu paHasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumarutivi mana ese emuZimbabwe paHasha TV nyaya sezvadziri mukai musumudzi ruoko rorudyi ndichataura pano asvika pano ndichitaura zvandoda kutaura ndezvechokwadi ndautsanangurawo kuti ndaive ndiri kubasa tauritsai zvenyu ndaive ndiri kubasa pakati pemazuva pese apa musi wa25 pandakabva kubasa ndakanga ndateverwa nemadzimai angu ikoko takasvika pamba mwana asipo ndokutsvaga mwana kumushaya tatsvaga mwana kumushaya takatazonzwa nyore kuti uyu mwana ari kwamakusha tasvika kwamakusha kwekwe takasvika ari kumba kwemukomana uyu asi mukomana uyu akanga atiza asipo takasvika unoona mwana ari pamba pehanzvadzi yake atotambirwa atogashirwa achinzi amutora semuroora vakamuchengetedza ipa takasvika kumwe tikati ave achiri mwana mudiki azviti kuti ave achinzi aenda pamurume ndokusvika kunotora mwana kuenda naye kumba ndokufamba naye kuenda naye kuzvipatara nekumapurisa tikati tagadzirirwa mapepa ekuratidza kuti titsvage umbowo kuti ichokwadi here chaiva chaitika kuti akanga atakurwa nemukomana uyo akanorara naye tikaenda kuna ana chiremba vakatipudza kuti ichokwadi chokuti akanga arara naye pakanaka mukomana yakwavo itaura wakarara nemwana chokwadi azotaura panapa chokwadi pamberi pedake ya moshansura moshanokubvira wakaguma mbosha yei waguma mbosha yei aona vanhu vadzidzei mbosha yawaguma ndeyezvokuti muchaenda bvuma ndekuti ndakarara nemwana vanhu vada kunzwa under age ndiyo mbosha yauri kubvuma ndo musha ndiri kubvuma saka mabhishe uyu mutemo uri kuiswa wokunzi mwana ari pasi pemakore 18 haabvumidzwa kugara nomurume uyu mukomana akazviita iwona makore mangani 16 uyu ane makore mangani musikana 13 pamusoro itanga tichida unobhekerera edandini chumba nacho tubandini munhu changamene ndikamutarisa kana kumeso pake ukamufananidza nanembekune namaguma apa anoita munhu wakasiyirana zvamu makona saka vanhu ava kana vachikaitu vakasiyirana zvamuka uyu akataura kuti ano 16 years but haazi ma16 iwe anogona kunge ari ma25 iwe kana ano 25 years unofanira kutaura chokwadi nokuti nhau yawaita inyaya warara nomwana mudiki saka mhosva kuti ukada kuinzvongevera unofanira kubuda pachena kana dare richikutonga iweka rokutonga nomazota izvozvi kwete kuita kuti wamutiza nyaya but iwe tichikuona wakagara apa tiratidza kuti uri naye baba womwana asikana zvamakaenda kumapurisa zvakasvikonzi chii
Ndeni vana kuchipatara vaongororwe kuti vakarara nevarume saka mazoenda kuchipatara makazodzokera here kumapurisa kuti makadzokera mapurisa akazosvika kuti chii pamukadzokera vakuita basa ravo kutsvaga mukomana akanga atiza anga asipo zvinoka kana zviri izvo zvakataurwa nemapurisa kuti takutsvaga mukomana haatongeke mudare rino kusvikira mapurisa vapedza munhu rinodare haatonge mwana wenyu tatenda zvikuru kuti mauya nenyaya iyoyo saka haitongeke munhu hatina judgment yatinopa nokuti mutemo wenyika haubvumirwe zvakaitwa izvi motodzokera zvakare kumapurisa naye uyo haasi kuwanika kumapurisa ndizvozvo haasi kuwanika so awanika akaukureva kuti uyo akufanira kubva panapa achienda kumapurisa ndokuti zviperi handizvo amusungwa nokuti haasi kuwanika iyo shamwari hausi kuwanika hakuwanika ndaindiripo asi nyauti chakaita kuti ndibude paarea ndainzi ndikutsvagwa nepfuti ndiro vaita ndizotiza wainzi rudi kutsvagwa nepfuti kutsvagwa nepfuti vachikutsvagira aikuudza kuti utsvagwa nepfuti ndiyana pane pakaitika izvi ndakarara musango usiku seni pandakadzoka rege ndiende kumba ndopakandozoita vanhu vanga chito kutsvaga nepfuti wakauya panapa vanhu ava here zokukukwera ukwanatezva wakauya iwewe mani zvinoitika ndezvokuti izvo mapurisa ndo vanogona kukuchengetedza kudarika munhu waifanira kunge paukabva kuti uri kutsvagwa nepfuti wakaenda kumapurisa kuti uchengetedze zvino kureva kuti zvawawanika ababa kuti uchichengetedze vatitokuisa kumapurisa handizvo isu takuisa kumapurisa ndiko kuti uchichengetedze nokuti iwo wega wangakwanisa kuenda kumapurisa kuti aiwa ndangachida kupfurwa nepfuti kana kuti ndikutsvagwa nepfuti so iwo ari Kambasa aripo here? Kambasa hana kuwe Alright, inini ndinamai vemwana musikana kamusikana kacho taonako kari zvakaitika zveshuwa zvakaitika naatete ndizomira kuti asi mamiriro azvakaita mwana wangu ndiye akanyangadzwa mwana uyu akaenda mumaoko emapurisa kureva kuti inini ndashandiroshaya kubva mwana uyu achikura tichingochengeta tichiriritira nanhasi anga ari kuchikoro chinodhura mari yangu inenge yaendera mahara saka inini ndandichikumbirawo semwana wenyu Mazenda ndibetsereke mwana uyu andibhadhare zvinhu zvangu nondiregererawo ndichinge ndatadza teererai niraundwe tikutaurire wati Mazenda uri mwana wakwachipadza atidi ya muno tiri kutonga zvino kana tichitonga hatikwanise zvachose kuchinja mutemo wehurumende tichiti iwe ubhadharwe nekuti uyu munhu akakanganisa mwana wako muchipadze. Mutemo uyu munhu uyu kana muchida kuti azobhadhara akubhadharei amai venyu aimimireba hudhu yenyu yamakaita uyu anotanga aenda kunoapiya pamberi pemapurisa
tisina kuita imwe mhosva nokuti tikangoti taakubhadharei iye tatoona mhosva pamutemo wenyika. Saka zvinogona kutozoti zvazvo pamberi apo uyo atanga apiwa mutongo wake nenyika. Constitution yeZimbabwe iri kuti munhu ari pasi pemakore 18 haroorwe. Kana dai makawanikwa takaita maunganiro atakaita tichitambira mari tese takaitwa involved kunyaya iyoyo tinototongwa zvakare. Saka hatidi kuti iwe nyakubereka mwana akakanganiswa nesu zvakare wachipadzi tauya kuti tizoyananisa dare rinondo redu taifanira kungoti aiwa unopiwa zvaunopiwa chipadzi asi mutemo hautibvumire. Ikoko ndokwamunotozobvunza kuti kuzvino handinawo here chandichapiwa iri mwana wangu hana achamuroora akandibvisirawo mombe yechimanda. Zvinenge zvakutotarisa kuti iwe kana uchida mombe yechimanda kubva kumwana wako, mwana wako akatowana mumwe murume asi haachachadhiwa achinzi mombe yechimanda, akutongochadhiwa mombe kungotoda mombe dzakadai ndokungawana murume anomuda. Kana pasina mushiri wakasenzera mahara dai watongonamata kuti awane mukomana angamukonzi akamuda. Muri kuona vabereki nyaya iri kutaura napresiding officer. Handi makaona vakatanga kupfekedzwa chii? Tinoda kumbosha vanga vari vatanga kupfekedzwa chii? Chakatanga chii? Wachi negawo vaenda nemastages vakapfekedzwa wachi vopfekedzwa kana akatanga gauni vopfekedzwa wachi diki vozoiswa hombe iye vozopuwa heti vakapesera nechimo unosanganiswa nemadzitetedzwa epasi. Saka zvazvinoita vazopesera kupuwa bhuku reconstitution riye makariona ndi iroriye kana mamejistrate ndiraonitonga naro hakuna chinhu chaunogona kuita chiri outside that book imhosva. Unototi kana da usina kuenda kuchikoro unototi mwana wangu ndiverengere. Saka mazuva ano chinzi madzimambo kazhinji makuona vazhinji vacho vakaenda kuchikoro kana ivova vakitaura kuti vane certificate yavo vakaenda kumastandard handiti vanogona kuzviverengera. Constitution iyoyo haifanira kupikisana nomatongero avanenge vachiita yavakapuwa. Saka zvinoreva kuti kana ari under age zvazvinoita mese muri kutereresai. Ichokwadi kuunganira pfuma kana inini ndiri mukuru wemasabu ndinotaura masabu pesi papo next week tinoita Friday nomasabu handiti tinogara takautaura mutemo iwowo wanenge uri mupfumawo. Muvillage makarodzwa mwana ari under age ikasaripotwa komiti iyoyo iri panguva yakaoma. Mumwe munhu akazotizivisa kuno anongotifonera nhamba dzangu vazhinji vanadzo ndakutomubvisa sabhuku iyoyo ndomusungisa because under age marriage iyoyo haigari handiti. Saka zvazvinoita manje ndozvekuti nyaya iyi anotongwa muno uyu kunyangadza dunhu rachipadze achitora vana vadiki handiti. Sauyo upamazoya akati mombe 7 akaomberwa muparamendo dzekwamambo soomberwa muparamendo mambo wege kane mutemo wake ava kana achamuti mombe kana kuti 2 dzekwamambo dzatinozvaiswa handiti. Imi anozobhadhara anokubhadharai bhozi akadhameja mwana wenyu kudhara achidzoke mvura yakadeuka haidzorerwe. Therefore uyu achipedza kutongwa muno judgment akachipuwa uyu ari kusungwa oenda kumapurisa. Otherwise akagona kunatsa kutsanangura semaziro anoita haana kuhepa vakadanana. Otherwise musana kana asingadi kuti asungo ayarinzwa vanotsanangurirana matsananguranda majestika muno magore ekutara pano
asi nyaya iripo ndeyekuti mutemo unotaura under age. Saka isi tinopedza naye muno hatisi kuzomurwirisa tobva abva atongoenda ikoko ndokwamunozodza zvinhu zvenyu siri munopuwa siri munogona kuzodzoka futi kuti ndikuda zvinhu zvangu abva kuporisa zvokuti nhasi unodanga asiri under age mwanawo dai yatongwa mabva matorera pfuma yenyu handiti zvatovhara. Saka nyaya yemukomana yepresiding office nemakurukota vokwachikadzi haina masese akawanda kana vanhu vanotaura changamira vanokutaura nyangadza according neconstitution yavo mudunhu mangu wakashora dunhu rangu nematauriro atinoita kuti underage aita sei saka vopa judgment yavo apedza kupa judgment yavo mukomana osaini uyo mupurisa wayo atombomira kusvika tapedza dare ari muno zvokuti tine watakapuwa nerural asati auya aitoenda hake akaisa kucheni kana achinetsa kana asinganetse vanotaurirana munhu anonzi hamba handiti kana achitobva imo muno haachabuda kuenda ari free wega makutomupa munhu anomuchengeta agozonomusiya ari pamberi pemapurisa nokuti tinosiya tinomuti ndaende obva atiza abva aendera futi satiti manzi wachitaura wega kuti ndaini ndikutsvagiwa nofuti saka ndanga ndisimo toda mupa munhu asina futi. zvino iwe nhasi uno unonorara uri kukendi kwemapurisa kana kwakashaya mupurisa anouya kuti ndinokwanisa kuenda naye mupurisa aripo unotoenda kunorara kumba komunhu iyeye hauchisina chimwe chinhu chinokubvumidza zvakare pamutemo wezimbabwe kuti uende kumba kwenyu usati wasunungurwa nemapurisa. Tanzwanana here kana kuti une zvekutaura here? Unazvo? Wauya nani? Asekuru, zvatiri kutaura muri kuzvinzwa? According to constitution ndiyatinotera kana achisunungura achisunungura mapurisa. Sekuru womukomana ndati muri kumuchengeta ndimi here kana kuti ari kugara hake ari kwake wega uyezve ane mvumo yekumutoresa birth certificate kana chitupa ndiani? Saka sitorasati kutula mkoma saka akaita nyaya dzake dzanabhatiza paenda pamkoma ndingazidzana naso achana achibvunzira ndobvunza chete toda kutsvaga pa birth certificate kana chitupa totsana magari anga achira chipozaida machigarega pamake here magariro anga asina problem asiri isiri kuda panyaya kwangubvunza baba ndopokuti anga akatoresa chitupa nemi here ndimanga mugara naye here kandi kufa kwaita amai anga ari kugara pababa wake anofanira kumutoresa chitupa ndiani? ndisukuoza vana manyaya ndini. Right. So mwana uyu aifanira kunge ane chitupa haana chitupa ndizvo ka kana birth certificate haana ka right. Ane makore mangani kutaura chokwadi? 16 years. Because kana kumapurisa achienda kuna dentist ka ndoko achandospooneka kuti ane makore mangani ikoko asi moziva kuti kana ari above 18 years ari kutotongwa straight ari kutoenda muchitoxi iyeye. kunyangadza kwaakatitira dunhu redu kugara nezvisingaitwe kuita zvisingaitwe kushora nokuti mutemo iwoyu hauna asingazive kana imasekuru venyu iye masekuru womukomana zvakunzi kwachipadzi vanhu vanongogara nevana adiki izita rangu rakutoipa redunhu kuti mutemo hausi kuteverwa nenzira dzawo kuti uomeswe nenzira dzawo. Zvatiri kukuchaja nhasi uno pano hapana waunozvipa this time nokuti kungotora zvinhu izvo tichipa mwana wedu wekwachipadzi
kureva kuti tatyora mutemo wehurumende tapinda mukati mazvo kuti anofanira kuroora kana zvakango kuroora munodzidza kuti kugara nomukadzi kuti munhu atora mwana womunhu akugara nomunhu saka kuti timuripise tichiti tipe mari yokuti uyu awane nhingi mari kutambudzika kwaakaita uyu nokurera mwana uyu kana pakubereka mwana uyu tinenge tatora tatotambira maifanira kunge makadzokera mapurisa muzukuru nokubata kwangukaita munhu wemeendawo uyu ari 16 ari underage futi vaenda kuona mapurisa kuti kana zvikadai chidzokerai kwani kwamambo ndopainozouya dai mamuchinzi kumapurisa mukanzwi dzokai kwamambo zvaa zvikanaka pamusaka kuti pano machajiwa anezenge akiitwa kana zvinhu zvenyu munenge makuzviwana pamusaka kuti uko inenge yapera saka mapurisa ari kumutsvaga uyu kuti ari kupi saka tikamupa judgment yekuti iwe unofanira kubhadhara dunhu takanganisa tichizvezve tatopinda mazviri inonzi mabhadharisa munhu iye achatsvagwa nomapurisa saka anomboenda zvake kumapurisa vese vanga vabvisa ende akutsvaga paunogara watomusunga kana ndabuda panze utokumbira gara kwepa hapana kugara hapana here pamwe pokugarawo atisinoda kuti ite muranda maningi aiwa ipo paipa kwana atisinoda kuti aite muranda